iwa shadi kurira nei kwayo unobatana nerubheke rungwanani runoritsvete apa iwa una kuriwa ari kuruwa nezvivana zvake zvemishaba muraini zviya unangoti nasinenge tichirova mumwe ndiani mira mumwe watingareve nezvake ndiani muno muzimbabwe muna vaimbi vaviri chete muzimbabwe munani Macheso and others iwe unoziva kuti okupesheni yavanoenda Macheso handiti izvo zvamandaenda kubasa handizvo munozondinetsa kubasa kuna basa unongoudza kuti wafa fone zvodzo kuti wafa izvezvi ndivazoti ndatoshayika handifungi kuti wachiwa havabhelieve mira fona uvodzi kuti wafa ndakabatwa kei ingofona iwo vodzi kuti wafa unongoti wafa ubva wanyarara because watofa izvidai marii zvipire zvine kana 100 kana waya tongopinda yoda kukunzeresa itowafa alo ini ini kubasa ndichakwanise kuuya nhasi ndaurayiwa zveshuwa ndaurayiwa ndatotemwa izvozvizvi muviri wese izvozvizvi zvandaita so hameno kana ndinotovigwa ndiri mapisi mangani chete watopedza iyo chizoita resurrection musi wemande izomuka musi wemande inde aimboiridza zvindiwezvi rizatiwe risandaisa ichimumba ichi idzwa kuurungwa kwakaitwa magitari isauna tatenda Alick Macheso ndimberi kwazvo achiova ndiye akatorova iyoyi chekushandira kwake chichiurunga magitari chichiurunga magitari achiwa ananyaenda ndakazana wawa unowanikere watikuruwa zvinwiwa zvose kuruwa anenge ari papi pacho pamavambo club manake live and direct hanzi zviriko zvinoda hama